Moboys Munetse apa the Nyati family advise akati iye vanofanira kuindisa nyaya iyi kukoti uye ataura kuti nyaya iyi ine loopholes akawanda. Musikana ari kuti akafundira mai Nyati vakabva kuMpumalanga kunobata Benoni chirweko kutimba kwacho radova purazi here 4 hours vanari muloji kusvika mai avasvike aiwa zvaramba. Mama socialites zvakare apa musikana advise akati Tresley naiwe Tresley zvatakudana katatu chiregera zvakwana. Murume uyu hafi akasiya mudzimai wake achiitira iwewe. Musikana zvakare aisa machatsi ari kuti akabva pakati pake naNyati vachirongana kuti vanosangana sei, uye akanda tumwe tumapikicha vaNyati vakapfeka boxer short reblue and white rine mabox kuno kumusoro vakashama achita pando patanga tapedza vakupfeka. Asimbisa zvakare akati mimba yatobata. Hey, science amenoti inoita sei, asi kana vakaonana zuro riya vakatimbana mimba inenge yatova ne5 days yabata. Ameno guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kota zotaura ka nyaya dzacho dzakawanda dzinobata moyo tisati tamoresana. Zvakare kune surprise kashandinazvo. Anyway, vanofara manovel manyayiko zimu novel narratives munoona manovel atiri kuverenga ikoko. Regai tipinde munyaya. So musikana aisa iye machatsi ake akati ndo zvataitaurirana izvi ini naNyati, so katitange nemachatsi tozoenda kuadvise yavamunetse. So maikiki avabate foni yako, musikana ari kubvunza mukomana ndokuti ine strong security iye nyange vakaibata hapana chavanoona. Kanziona saka so vanodzoka rini kukanzi Mande kwaiya kure, saka wakaramba kusenda mapicha ako. Network, good night darling, totaura ndamuka, morning, hi. Musikana ndiye ari kuita uyu akawanda mamessage akawanda. Ndobva kwanzi daddy mamuka sei love you daddy, pandiri newe zvaendwa trust me, kanzi love you more, sure here, kukanzi ehe. Vanyati ndokubva vati ndokubata bo wanzwa. Musikana ndokuti makorokoto kai mwana, ndobva vaisa love. Kukanzi ndokubata bo apo baby. Okay daddy, I trust you. So ndo zvaitika izvi, but problem iripo ndeyekuti hapana nhamba dzaNyati. Anyone could doctor these ones. Vanhu vese vane mafoni 2, or most people have 2 phones. You can find a friend mongoseva kuti Nyati mongo katamba kagame kacho kozvinombonetsa here. This is a generation yema AI guys, hatichangobhilivhiswe zvekudaro. Get me right guys, inini handina side panyaya iyi, but ndiri kuti prove beyond reasonable doubt. Pane mapicture munotora aya muri papilo ka muchiratidza kuti muri kudya turo tunonaka muchiseva neuriva, ndo zvatinoda zvinhu zvakadaro. Anyway, bamukuru vane pictures akatorwa pama screenshots vachitaura nebaby iri. Baby raito tora ma screenshot and these are different days kuratidza kuti bamukuru vaitamba mid vachitambira Nyati nechepakati. So ndo imwe evidence yatinoda kuti tipei ma V11. Musikana yanozwana nabamukuru hatiziva kuti ma screenshots aya ari vaitaura nyaya dzei ndo zvimwe zvacho, but zviri kuratidza kuti bamukuru vaitimhanya almost every day vaifonerana vachitaura nyaya dzavo. So bamukuru ikaoperate, maybe navo vari kuedzawo kukudza peji ravo hatizivi, but bamukuru vaNyati vachiri kumukuku bamukuru hatinombovaziva. He just came in vakugadzirira kuenda kumuchato vachibva vatotanga chipeji chavo chinonzi bamukuru Zimbabwe. Vanhu vakamanya vakandofollowa. Dzimwe nguva ngatimboregai kufollowa zvimwe, tichakuita kuti vamwe vana vagare murugare asi vachipinzira mvura inotonhora nemhepo inovhuvhuta mumhuri yamaNyati. Pamela wanyora advice yake, tangoti dzibatanze guys, mungoshandisa data kamwe zvibve zvangopera. So at a faith day I will just give you a piece of advice wangu. Firstly, you can prove yourself. You can go to my podcast also, you can share your story, but chokwadi end of the day ndiwe uri kuzvinyadzisa. Tinomboti zvakaitika hazvina chokwadi chiri kwamuri. Faith uri mwana mudiki, you have a brighter future ahead. Uchada kuroorwa kuita mhuri yako, but ndiani anenge akuda kuroora nekuti vanhu vanenge vakutya kuitwa zvakadai, kwete kuroora kwoga.
iko kutodanana munhu anotya kutorerwa mascreenshot nekuzoendeswa viral. Ndiya kana wanga wakatarisira kuroorwa naNyati ukati ndikaita nhumbu ndinodiwa, girl child uri kuzvinyepera zvako. One thing I tell you, men can tell you anything to believe, but chinhu chavasingaite kusiya vakadzi vavo havazviite izvozvo. Nyati anogona akakuudza this and that my dear, but kusiya mukadzi nemhuri kwete. Ndipo paita kuti ugumbuke nekuti you expected sweet words told if this all happened. Manje aiwa zvaramba. Advice, Faith, unokwanisa kumufumura Nyati kubuda tsinga, but aenda Nyati kumhuri yake. Aiwa zviclips emapodcast ese mavhile even ako akadhakwa uri kuzvinyadzisa. You are a beautiful girl. Listen, kana pane ari kukufurira okubhadharwa again, iwe ndiwe unozwa chokwadi. Be careful nekuti nhasi chaiye zvikanzi nyaya iende kukoti, you will not win because you will continue contradicting yourself. Kukoti kwakaoma kunoda vanhu vakangwara zvachose. Pane yakaitika recently yataitozivawo kutoti musikana aitova murumu nevakomana vairi beyond reasonable doubt, asi zvakangovharana zvakadaro. Chekupedzisira wakati mai vako vanoziva, ukati zvakare mai vangu havazive izvi. Kana vachiziva vanofara here kukona vachiputsa imba yemwe mukadzi? Rega ndikuudze, ungada kurira zvako, ende dambudziko ripo nderekuti hausi kufungira mai Nyati nevana. Naiye Gilbert wacho hausi kutombomufungira. Faith, usazvivharira mukana to prosper in life because misodzi yeumwe mukadzi inokupa munyama zvako. Girl child, trend carefully, usafurirwe nemaviews. Isu tinongoona toenda kudzimba dzedu, life continues. Iwe ucharamba wachipruvwa kuti inini Faith ndinodiwa naGilbert, asi yeGiri anenge atongokuramba zvachose pavanhu. Guys, ukangoona munhu achingokurejecta zvatokwana. You don't need to try too hard, baby girl. It is time to just say okay, zvaramba hazvo. Asi guys, at 19 taitoverenga mabhuku isu tiri kuchikoro. Ava vakutoenda kuma sleep over, vakutonopromisana kuroorana. Musikana aisa zvakare chimwe chivhidhiyo ari kune imwe lodge nekati yake red. Zvimwe zvacho hatitodi kana kuzisa paYouTube pano guys, zvinhu zvelow life. Akapfeka kamwe kadresi katiki tiki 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 kanogona kutirovesa zvakare namaviolations pano. Akati ndekupi uku? Kwaunogovhunza isu kuti ndekupi? Zvimalodge zvenyu zvema200 zvemashort time naivedwe isu tinozvizivira kupi? But anyway guys, unotoona kuti chero kupodcast kwacho kwaanga aenda panongoti ati chichi achiratidza foni kuscreen. Uyu nyakuita podcast anobva bvuta foni ubva ati no, you cannot show that before I verify it because ndini ndinosungiswa kwaola uko guys. Munhu anongoenda unotaura nyaya yake achibvunzwa hola achiputika zvichitoiswa izvazvo kana pane evidence holite nototaura kuti uyu ndakamuvenga akaita chakati chakati, zvotongoitwa zvopera ipapo same time. But nyaya iyi ine zvakawanda zviri kuitika. Kana nyaya yemaboxer shot iri chokwadi, dai yangoburitswa kuti yeyo mukomana uyu akandibata pakati tikadanana pakati zvikafamba zvakadai. But it is taking too long. Evidence dzacho dzakuita kunge dziri kubikwa namaexperts. Ina handisi kumurwira Nyati bodo, handirwiri varume vanochita madzimai avo, asi ndiri kungoti ngaachiburitswa kama-V11 acho tigone kuziva kuti tiri papi. Anyway, regai tinzwa munetsi vachipa Nyati advice. Remember, Nyati is now registered as a brand, so you are now a company. Vandavaudza kuti since my allegations atanga kubudaya, you don't have to respond in any way of proving people. Just wait. When you are settled down, then you might also need to get the legal advice, because at that time hapane a lot of discrepancies panyaya chona. For example, kana nyaya yainzi yakaitikira kuBoxburg, iva ndachizotarisa distance yachona yekubva kuMpumalanga kusvika kuBoxburg, zvonzi mai Nyati vafonerwa vabva vauya ipapo. So at that time it was not really making sense to me chidamdam. Yes. Because from kwavanogara ndakambokudriver kusvika kuJohannesburg it's 4 hours. So pakanzi mai vakafonerwa vakabva vauya. Nekufungo situation yamai Nyati that time kuti vangwani mazive here vasati vaita sevazvara here, to find someone kwavanogara oti ndipo motikari ndoda kuteera murume wangu, munhu yotobva vahaisa motikari. To me, that was something that was unbelievable at that time. So I was basing on that version yekuti
that thing might not be 100% correct. This matter at the moment, it's now beyond control. As that woman, she's claiming that she's pregnant, and she's also willing to do it on live. Kuratidza vanhu kuti nhumbu yabata. I'm not in the medical field angu, but I don't know kuti nhumbu inobata within madays mangani and vakasangana rini patiwane nhumbu yakutoda kudaro daro. And my other question is that would that be necessary for that lady to share that information on public platforms? What is her intention? What does she want to prove? Let's take an example. These people, they are in a relationship. So what will be the purpose also for this lady now just to come on social media giving that information? That's why I say to Nyati, this issue must also be solved in another way. They need to engage the Nyati family, the parents, kuti mwana wavo akamitiswa and zvofamba sei. Kana vanga vane nguvo vachidanana, then we are not there to judge. She was aware kuti Nyati is married. Ndobva azviwisa pana vaNyati. Kuri kunzi if the allegations are correct, akazviitire Sisi Ketina ivatauro kuti mai Nyati vakava approach. I think Sisi Ketina, as time goes on, because she always works with evidence, kuti vachaburitsa mavhi 11 kuti mai Nyati vakavaudza. If mai Nyati vakatanga kuenda kuna Sisi Ketina vachivaudza version iyoyo, so that becomes very complicated. Because Sisi tinogona kuti manya kudefenda Nyati, then Sisi Ketina vachatiratidza version yekuti vakambotaura namai Nyati. Mai Nyati ndio vakatoapproacha Sisi Ketina. Tinozomira nepapi manje. The issue inena Sisi Ketina, because this lady ndiye ari kutora issue achiendesa kuna Sisi Ketina. The only legal issue, the only way yapo manje apa ndekuti Nyati can get a court interdict, and then he can also sue this lady for defamation of character. And these are very serious legal challenges that this lady, I'm not sure who is advising her, but she has to be 100% sure kuti she has got a very strong case, because Nyati is going to engage the lawyers. I've already spoken to him, and then he said engaging the lawyers, it has to be the way forward. Muskana, she must just have very strong evidence, because the harm is bigger than that. He might demand 10 to 15 million rand or 20 million, because obviously Nyati is going to lose clients, is going to lose business. At the end of the day, we should not also oppress women to share their views when they are being abused in relationships or marriages.